Muri yeZimbabwe ndawewo panapa ndine nyaya yandasangana nayo iri kuitika accident yaitika iyi paKelvin Corner iko zvino pane bhazi riri kunzi rapinda Red Robot. Ipapo rapinda Red Robot rasvika richinyorova truck nepadumbu. Truck inobva ranodonherawo mota dzaradonhera ka Mazda Demio kadiki. Ka Mazda Demio ikako ndiko kakuvara, asi vanhu vakuwarawo zvekare, asi panyaya iyi yaitika hakuna zvake afa panyaya iyoyo. Vanoda reference yekavidhio yezvinhu zvaitika. If you go on Nash TV Zimbabwe unoona ipapo patoneka video pachinyatso explainwa pana eyewitness, cause isusu patazosvikawo zvinhu zvazvatobviswa papasina eyewitness, mota dzatomovwa but tanonokawo hedu kusvika pasini. So muri yeZimbabwe ndo nyaya iri kuitika pano. Ndakakubatirai kusaziva kuti chii chinoitika. Togara takazvitaura kuti vakomana madriver aya ari kupuwa mabhazi aya kuchiri kunyatsorova proper checking yaitwa kudhara, kunyatsoongorora kuti maqualifications driver, because kana uchidriver bhazi why hurry in Africa? Hapana chekumhanyira, we are 2 hours ahead. Hapana chekumhanyira uchienda, unenge uchienda kupi? Unofanira kutaka kudzikama hana uchipinda, kana uona kuti ira robot upinda wakaitaka kudzikama, kwete kuti unokata robot uchidriver bhazi chinhu chihombe chakadaro. Vanhu vanoningirina because truck rari chitenawo yanga yanguva yaro, bhazi ringobva rakabayirira uko. Avene kuti kushayikwa kwemabhireki kunenge kwaitika here kana kuti kuita sei, kana kutiwo madriver acho ndevaya vaakubata zvinodhaka, mabhurongo aringoti kunetsa iwaya, kana kuti maskangi. Ameno muri yeZimbabwe ndo nyaya yacho yandandikakubatirai zvekare. Tisingokurudzirana kuti please practice caution. Ngatimbotraya vakomana kuexercise kuti tisakonzerese madamages muroad. Nyaya yako uri one tarisa unenge wakonzeresa zvinhu zvingani nekungopinda robot uchingoti calculated risk chi malife achipinda pa1. Ndo nyaya yacho ndandakakubatira zvekare nhasi muri yeZimbabwe pachannel yenyu. Munoziva kuti panapa I will never ever disappoint.